SEP yakatibetsera chaizvo nenyaya yeruzivo, nenyaya yekuti kurima hongo ruzivo unenge unagwo asi goda kuramba kuchipa midzigo. Takatreniwa matrainings akawanda. Takatreniwa nyaya yemarketing. Marketing iri nyaya yekuti unofana kutsvaga mutengi usati warima. Zvezvoita kuti uponozorima zvinhu zvako zvezvatova nemutengi nechekare. Kozouya takadzidzisiwa nyaya isu sevatungamiriri yeleadership. Leadership yakatibetsera pakuti taibonderana, umwe nemumwe asingazivi kuti pandatangira ndofanira kuguma pano. Saka izvo zvakatibetsera futi chaizvo kuziva kuti ini ndofanira kumanya roho yangu inobva apa isvika apa. Kozouya takadzidzisiwa futi nenyaya yenatural resource management, iri nyaya yekuchengetedza nharaunda, kusanganisira chero even dhamu chairo toshandisa. Ndinofanira kuchengetedzwa, harifani kurimwa mudzinga maro ropedzisira rafuzirika. Kozouya post harvest management, iri nyaya yekuchengetedzwa kwegoho kubva mumunda kusvika rasvika kumba nemachengeterwo aro, kuti uri kubva naro kumunda haufaniri kutora sokuti bagwe rimwe harina basa chero rikawarisiya munzira, unenge watotapudza goho. Kozouya chero pakutsokonyora paya, unenge uchifanira kuva netende kuitira shanga dzinowa dziya dziwire pakachengetedzeka, wozodziunganidza pamwe chete. Kuchengetedzwa kwegoho ndozvimwe zvatakadzidziswa futi neSEP izvezvo. From last year tiri contractwa neSeedco, takatorima seed bin last year, of which takazobudisawo seed yedu yakati nakei despite nyaya yekuti mvura yakazoita shoma, saka mayields edu akaderera. Asi iko zvino tine Seedco yakaunza 70 hectares of cowpeas yetiri kurima for seed izvezvi. Then other seeds ikatipa zvakare sorghum seed sorghum yatiri kurima pana. Saka iko zvino tiri kuona kuti macontractors ari kuwanda. Ndona kuti isusu tichawana mari yakati wandei, because that seed sorghum ne seed bean inenge ne premium price, of which inenge iri high valued crop.